mangaro inyaya haana kupinda mukati. Haana kuya. Na mungwesha tafadzwa ndiakamangara nyaya. Asi zvitadza kuti haana kuya kudai. Tonzi kuti daro mutimwe zvinazvo. Kufira dara. Sorry. Ndeyekupinda. Ndeyekufuleje kwamukwesha. Iri nhau yakamhangara natafadzwa mukwesha timhangarira Stella mukwesha. Asi zvirikutaridza kuti ava vane chinyoro chekuti nyaya yakambopinda mukati ikatoka. Vachimhangara nyaya yekuti Irent dispute. Hakunetsana nhau yeStella. rega titsanangurire nyaya yacho dispute yenyu baba. Pamusoro mukuru nyaya yedu takambonetsana tikadaidzwa nasekuru wedu mwana wahanzvadzi yamai vedu vakatizvara nokuti kumusha kune dambudziko kavanhu vana vahanzvadzi dzamai vangu ndekwamurape kumusha kwakazvarwa amai vangu ndokaigara baba wedu isusu kwedu kwamukwesha kujinga kwamurape ndikwatakazvarirwa namai vedu nababa vedu. Saka nyaya yakambodaidzwa tafadzwa karamba kuuya kuna sekuru ati sabhuku rekurunha mwana wamai vedu haana kuuya kumba kwavo. Vamwe vese tikauya kana vamai vepa tikagadzira miswe yakaramba. Ndopandakazouya tizomangara kuno nyaya yakabva yatongwa. Saka ikatongwa ikanzi takagowaniswa iye akapiwa kumusha kuraini kwamurape kunemba kwatakazvarirwa susu nemukoma wangu tikapiwa kumunda. Saka ikoko ndokwasi kwaakanzi abvise zvinhu zvake zvaakanga aisa ikoko. Haana kubvisa kubvira muna January kusvika izvino. Saka takazomupinda tikamunyora tsamba yekuti abvise tauya paMajistrate panapa. Akanzi abvise ndopatakaona kuti mwangariwe kuno. saka tambabva kwamukwesha ndiyakuchimhangara izvino. Ndiyakumhangara izvino. Pamuzukuru mwana wahanzvadzi ava ndivana varinzi. Ile ndimwe chete iyoyo. Ile ndimwe chete iyoyo yakumhangara. Iye akapiwa kumusha kuraini nemba patakatosvika. Iye haazvizivi here. Iye atongwasika. Angariko. Avaitoveitoisa. Pambulivito nokuinda esije kwamurape iwo mwana wanga ari mwana wakwana. Susa kuti timuri vasikana. Apa chii chaakanga anzabvisa? Akanga aisa tumatakshop. Ndotwa asina kubvisa. Haana kubvisa nechikebhini. Saka akanga anzi abvise izvozvo. Saka sofa zvokushandiswa naye. Hapana kunge zvanga zvisina kuiswa denga saka ndakatoona akuisa marata. Saka ndakutorima ndakutodyara ndirima ndobva adzinganisa vanhu vangu vairima. Saka ndakazouya kwaMajistrate ndapiwa pisoda ndobva azopiwa pisoda kubva tazogona kurima tikadyara chibage changu mukoma. Saka pamunoaplaya mapisoda kadzimwe pisoda haina pawa yekustopa munhu zvimwe zvinhu zvakadai. Munoaplaya interdict because interdict inobva yamurambidza kuuya achibata kana kuisa rufu pamatakishopiwaya. Because kana maisa interdict akauya akaisepa paanosungwa kana muine pisoda akauya akaita izvozvo pisoda haishanda. Pisoda inongoshanda pamhirizhonga chete painoshanda. Pane pauda interdict kana kuti nemakuchiaplaya order yekuti mupaze zvinhu zviripo izvi. akapiwa 7 days dzekuzvibvisa. Achipiwa nani? Akasendwa namessenger wekutown, messenger of court. Takauya pano vatanyorerwa vatanzi tiende kutown ndobva anosevhwa mapepa acho. Dzakanga kusere 7 days. Akanga apiwa 7 days. Munhu wafana kudzokera kwamessenger. Abva atumhangarira takunokusevha Mabasa. Mabasa unofana kudzokera kwamessenger. Messenger auya azoputsa zvinhu. akanga anyorerwa. Kana aputsa zvinhu from there ndimo maisa interdict. Asatsike. Yekuti asatsikepo. Interdict ndoinomustopa kuti asauya.
Udzokera kwa message. Message yao yaputse zvinhu. Kana zvinhu izvo zvaputswa mavhaisa interdict. Interdict is more powerful and more effective than because episode inorambidza kuti mungoitirana ruzha, mungoitirana noise nekutukana. Interdict kwaita mangomusawo siyasina kuuya kuzoshora zuva ramakamuti auye zvaarikuaplaya nachanoina iri pepa iri laminated munhu wenyu munomuona kuti havimbike zvokudaro statement yenyu mukazika zvotadza kudzimika iyi ino munozotambura kuzoitsvaga zvinani kutoilaminata mugare muinayo Mungakaona kuti interdict aiwa tikanga anotomuyaplaya iko pano todzoka panapa. bande inoaplaya pamagistrate inogara pana magistrate because munoaplaya interdict mukabata judgment because mukisa interdict against tapadzwa mupesha because arikuramba matakshop yani order yekudhimorishira matakshop nayo kambiwa 7 days anakubvisa then message of court weopasa then from there kana apaza mavhomasa interdict reason yenye interdict ndekuti akurambidza kuti asadzoke mangwana achiita kuti zvinhu izvi kana angodzoka akaita anything anobva asunga whether asina kukutukai kana chii kungouya chete achisa chinhu chake ipapo kana kusachitakshop chake chinomusungisa ichocho zaka akazomesa structure inotoonekwa yekuti atovaka so hari zvinotowesa zvinomusungisa izvo But isuzota kuti bhozi yakatopiwa kumusha kuneni yatakatozvaira paraini panogara murape village tisana murape chatoo chirwere chamunyika ichocho chinhu vachinamborawo vana havari kuda kutambira vhiri kachikudiwa kutengesa ndokudiwa ipapo baba wake vacho vakatotengesera vanhu tu mumwe wacho akatovaka pamwe nepapo mumwe wacho tikatomudzosera mari yake tikatoenda kwaedmurapi tikanonorerana tikamudzosera mari anga atengeserwa mubaba wake baba wacho vatafadzwa wacho vakatengesa magadhini tu mumwe munhu apapa iye ndofunga inini ndotofunga pamwana ivo akatotengesa kutorega kuiwa koti kwaona kuti nyaya yakaina musoro muchamupaumhosva inoita sei kuti yanga afanira kuuya kuno yakuregedza endai pameseja meseja avo yaputse zvinhu kana meseja yaputsa from there moorganisa interdict ndochipikiri chokupedzisira ichocho kana angoi akaenda kupabata anotorwa ichocho inomuendesa mujeri vapapo ino zvinotokupa isizvo peace order yekupei peace yekuti munobikara muri kwamunemwe but interdict munoresta nyangwarenda kusouth africa endai akasara akapavaka interdict yenyu inoramba iri enforceable akangopavaka kungongotsa interdict yenyu nekushowa structure from there munotosunga aita basa asi vaikawadza kuti vauda vekumba wacho ndeveidu atoza kufamba patete totora isufana murape vatona pambari pasekuru vana baba vanatsumo inozvara chii inoparira inonzi chii tsumo iyoyo mapako unozvaramba vane varoi azivativo vaidzi vaitawo inozvara mbabva nevaroi nyange mukanzi nhasi atadza zvinenge akubva mazoti regai tidambure musoro genge zvamukombe hazvienzane neasina anotadza nhasi mangwana zvichanakawo chikuru kuramba muchiedza kuramba muchiudza zvino zvauri kuita zvakaipa muzukuru zvauri kuita zvakaipa muzukuru asvika paachabengenuka kana arambawo kubengenuka tosiyira kuna EFC tipedzisai zvinenge taitawo pedu sevanhu zvandokungoramba chete ndechekuti musabva mazomurasa kuti ndabva kwese uramapako unozvaramba vane varoi madedzikwayo munawo iwaitai processing because kana ukaita this process yekuti unongotikakuwaniita kodhikatarandora then mane peace of mind hamusisina reason yekuti mungorafamba muchicheuka kuti pakadii
You can now go wherever you want to go. Uchiita basa renyu makasununguka. Anopabata, iye especially iye akapabata anosungwa. Saka tinongoya Ine suppose. toti tikuda obviswa tokumbira interdict. No, handiti mapepa epamusejani ese dzakatorapsa. Edzakapfuura. Munozokera uko kwati munhu haana zvaakabvisawo. Then handizivi kuti vane fee yavanoda here kuti vauye. Then ivo ndo vanobva mesejani ndiye anouya ndiyo weyopasa. Vanenge vakati vanopasa asi mari yavachapazisa iye ndiye achaibhadhara. Vakati togona kubhadhara isusu asi vanozoiclaima kubva kwayo. Mimi chenyu kudzokera uko. Madzokera nguva panotisi yacho. Then ivo ndo wochinonga nechevhi yavo yaupasa. Vauya vapasa munoti papasina chiripo vabvisa zvese. Mohomesa interdict. Interdict yakustopa kuti ukangodzoka pano ukapabata ukoyo. Kuzungouya pano kuona prosecutor. Mototi mokudza judgment yenyu iyo, mokudza action yepa message of court. Judgment iyi ndikauya panapa mukandidai, ndakazokura message of court ndobva auya bvapusa, saka zvinhu zvaputswa. Ndakuda kuti ndiise interdict kuitira kuti mangwana akazozvidzokorora agone kusunga. Then umwe matete application yenyu basi mapepa odedzwa kudai. Yogrant. Kwakadzoka futi uti unozomangara futi sezvaangaita. Ukwamambo kuno? Hazvina basa kwamuri izvozvo. Hatikwanisi kumustopa kuti auye. Asi hazvina chazvinochinja pajudgment iripo. Because iri judgment usakatatilaminita judgment yenyu musairasa isadzimike. Because judgment iyo haichinjei. Moreover, imimi handikutira action. Usakati kana matosvika painterdict makutoti mambo hongu amhangara zvake nyaya asi ndakato apa. Uyu munhu aritonga kutambisira nguva yenyu. Paipo mari mapepa enyu hapana chamuchacho. Kumhangara handikwanise kustopa. Iright yake akatoenda kwamazhizizvo zvaanokuenda. Asi imi munongobudisa mapepa enyu. Musakati achengetedzei mapepa aya. Because munhu wenyu arikuratidza kuti haatsukurika akanzwa. Vakauya achinditwisidzira akafonera mapurisa epasi akabva vati ndida kumuratidza ngedza yenyu ndida kumudzidzisa chaona zvanoda kuita. Mapurisa vakuti ndovakazoti enda mune chapisota. Because zvipisoda akaita izvozvo zvekuda kuyaita violence mamuri ndo inomusunga. Inomusunga pisoda. Akauya paakamutoka kutukai chete. Pisoda inomusunga. But no, imimi are not more concerned about kutukana kwenyika. Because kazhinji imi mune makanyarara kana mune musipo. But you are more concerned about kutengeswa kana kuvaka pake pamunda. Handiti chinova chinhu chatoda kubvisa izvozvo. Saka kuti tizomudziisa kutanga zvoite mangwana tinoisa interdict. Because interdict is an action that prohibits. Inoprohibita kuti uite any form of development paland iyoyo yatatswa nayo nedare. Because this is a prohibition order. Yekuti hauna chauri development yaunenge pakwenda kusungisa.